Maveti wepazengeza 3 shops nauye zangu Teriji opposite Econet. He's gonna market your talent, he's gonna market your passion, he's gonna market your business, he's gonna market your music, he's gonna market your talent, he's gonna market your passion, he's gonna market your business, he's gonna market your music. Tota, tota, chirema wenzele. Tota, tota, chirema wenzele. Tota, tota, chirema wenzele. Tota, tota, chirema wenzele. Ariba kutendereza ngoma ndivo vanozvigona. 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 Chirema wenzele. Wafunga kuvarairwa kana wafunga kushambadziraga. Wafunga kuvarairwa kana wafunga kushambadziraga. If you wanna grow your business, if you wanna market your music, if you wanna grow your business, if you wanna market your music, oh Maveti ndivo vakupedza matiri. Oh Maveti ndivo vakupedza matiri. Tota, tota, chirema wenzele. Tota, tota, chirema wenzele. Tota, tota, chirema wenzele. Tota, tota, chirema wenzele. Ari mabodi tinotenga nekutengesa pasina chitsotsi ndinorevesa. Local international movies isarula une atekesera nyika yose aoneka nekubata basa. Atekesera nyika yose ona nekubata basa. Tota, chirema wenzele. Tota, tota, chirema wenzele. Get in touch with Marvin D on 0712 111 688. You can also get in touch with him on 0771 167 532. Chiremba wenzele pamangoma tabazera. Terry G to the fullest.